guys, thank you for watching my videos. Please don't forget to like, comment, share and subscribe. Nasitoda kupfekenura nekutsanangura dhimoni rehurombe. Dhimoni rehurombe ndoratinoda kuti tipfekenure nekutsanangura panguva dzama wanane ano. Tichaverenga nyaya yedu kuna Samuel 1 chapter number 2 verse 7 kusvika pa 8. Jehovha ndiye unopa urombo, ndiye unofumisawo, ndiye unodukupisa nokukwiridzawo, ndiye unosimudza varombo paguruva, unosimudza rombe achimubvisa padurunhuru, kuti avagarise pamwechete namachinda, avagarise nhaka yechigaro choushe chinobwinya. Nokuti mbiru dzenyika ndedzaJehovha, iye wakateya nyika pamusoro padzo. Pane manzwi atsanangurwa na Samuel achinyora panapa, uri pamunyengetero waHana. Ari kutaura pamusoro pokuti unosimudza varombo kubva paguruva, ndokubva andotsanangura kuti unobvisa rombe padurunhuru. Zvichireva kuti tine vanhu vaviri vari kusimudzwa, bati panzvimbo dzokusimudzwa dzacho dziri nzvimbo dzakasiyana. Murombo anzi anobviswa muguruva, bati rombe harisi kubviswa muguruva, riri kubviswa kudurunhuru. Kana tichitaura yedurunhuru, isu takakurira kumusha, tiri kutaura kunzvimbo yairasirwa madota, nzvimbo yairasirwa marara, nzvimbo yairasirwa zvese. Saka kana kuri kumadhorobha ndokuya kunorasirwa zvese zviya kunorasirwa zvese zvinorasirwa ikoko, ndoratiri kuti durunhuru inzvimbo inorasirwa magabages, inzvimbo inorasirwa zvese zvakasakara, inzvimbo inorasirwa marara. Saka kuri kubviswa murombo ari kubviswa muguruva, zvichireva kuti guruva inzvimbo iri nane kupinda durunhuru. But ndokubva bhuku yatanga yataura pamusoro yati Jehovha akaita varombo, ndokubva yandobudisa yakuti Jehovha akaita mufumi vo, zvichireva kuti vese mufumi nemurombo vakasikwa naMwari. Ukazoiverenga zvakanaka nyawa iyi, unonzwa Jehovha achitsanangura kuna Deuteronomio achiti varombo uchagara navo nguva dzose. Ndokubva yatotsanangura zvakare ichiti varombo havangaperi panyika. Ndokubva Proverbs yakanyorwa naSolomoni ichitsanangura ichiti Jehovha ndiye muiti wemupfumi, ndiye muiti wemurombo, asi unosora murombo unovenga Jehovha, unovenga muiti wemurombo. Zvichireva kuti Jehovha ndiye akatosika murombo, Jehovha ndiye akasika murombo. Saka bhuku riri kuti anomusvora ari kuzvidza muiti wake. But muiti werombe ndiani akazoita muiti weratinoti rombe? Ndiani akariita? Ndiani akarisika? Saka kuti ubatisise kuti kana uri murombo hausi rombe. Solomoni akusaura zvakare kuna bhuku yamuparidzi, oti nguva nemikana zvakavawira vose. Ndokubva azondoti the race is not to the swift, anomhanyisa asiri, anokunda anodai, but nguva nemikana zvakauya kwavari vese. Saka pataakundotaura anonzi rombe, munhu akambenge aine potential yokusimuka, munhu akatombogara muzvinhu, munhu akatombogara pauchi, munhu akatombogara mushuga, mukana ndokubva wamuwira.
But murombo tiri kuti akangogara paari papo muguruva raakagara ari, muguruva raakasikwa naMwari ari, ndo raakagara ari. Nokuti bhuku rati akasika munhu achibva muguruva. Saka murombo ari paakasikwa ari naMwari, ari mudhizaini yaakanzi naMwari ave pairi. Zvaakanzi naMwari ndo zvauchava, ndo zvaatori. But rombe munhu atombokwiridzwa, munhu atombotsvetwa apa pakanaka, munhu atombopiwa mukana, munhu atombopiwa zvinhu. But mushure mekunge apiwa zvinhu ndokubva atambisa tuku, ndokubva atambisa mukana, ndokubva azondoraswa kudurunhuru. Bhuku rotsanangura zvakare kuna Luke 15 rotaura kuti paiva nababa vaiva nevana vavo vaviri. Baba vaiva nevana vavo vaviri, ndokubva bhuku rati mwana muparadzi. Mwana muparadzi akatokumbira pfuma yake baba vachiri vapenyu kuti ndipei mugove wenhaka uchazove wangu. Baba ndokubva vamupa. Bhuku roti ndokubva aenda kunyika iri kure. Paakaenda kunyika iri kure ndokubva andodya nevatorwa. Saka saini yokutanga yehurombe in your life kuti wabata mari haudi kuidya uri pahama dzako. Kune munhu wokuti akabata mari nhasi haadi hama muarea yake, haadi vabereki muzoni yake, haadi vanhu vaakakura navo muarea yake, ari kundoda vanyuwani. Wozonzwa proverbs yoti kana munhu aita mari neshamwari dzinowanda. Zvoreva kuti saini yehurombe yekutotanga ndeyekuti wabata mari unoda kuchinja mukadzi. Ukabata mari unoshuva kuti unoita sekuti uchachinja vabereki. Saka saini yehurombe namba 1 ndeyekuti kana wapiwa chinhu chako uri kubva muarea yaunofanira kudyira zvinhu, wakundoidyira kusiko. Saka mwana muparadzi apiwa pfuma ndokubva ati panapa hapakwane. Umwe munhu kungobata mari zvawakanga unazvo wawo, hameno rimwe shavira ungokubata so wauda kundotambira kumwe neshamwari dzauda kutanga kuchinja nelevho raakuda kuchinja. Waakubviswa munzvimbo yaunofanira kudyira, waakundodyira kusango. Saka ndo saini yehurombe yekuti haunzwe kuda kugara pamba wakabatwa nemweya wesango. Bhuku rinoti ndokubva aenda. Uchaona kuti irombe riri nane pane rimwe rombe ranoda kutsanangura mamanje manje. Uyo akaenda akandodya zvaakandodya ikoko. Vanapanana mai kana mweya wehurombe wakubata, mukadzi wavakabhadharira pfuma mumbarimo unomusiya kundotenga pfambi. Wavakabvisira pfuma yekuti unodya kusvika uchifa, hauna kana basa naye. Unonzwa mweya wekuda kuramba uchitenga. Iwe wakatenga chinhu chiri permanent. Dhimoni rehurombe rakabata Afrika, rakabata vabereki vedu, rakabata majaya, rakabata nemhandara. Une chavakatenga chichigara nacho upenyu hwese, but unonzwa kuda kungoramba uchindotenga zviri kunze. Dhimoni rehurombe. Saka mukomana aenda manje ndokutanga kundopfanzura mari. Paakapedza kupfanzura mari, bhuku ndokubva rati akandodya nenguruve, aakugara kudurunhuru manje. Waakubviswa muzoni yako, waakundogara mudurunhuru. Saka kune vanhu vakakirieta urombe, vakakirieta nhamo pachavo vega. Saka poverty, imwe poverty kuzvikonzeresa isu sevanhu. Murombo akasikwa naMwari, but dzimwe nhamo tiri kudzisika tega. Ndo urombe, kuti une zvauri kuzvisikira, une zvauri kusika wega. Ariko ndokubva arangarira kuti kumba kwababa vangu kune varanda. Inzwa, bhuku ranoti kumba kwababa vangu kune varanda. Zvichireva kuti kune munhu akatosikwa ari muranda, kune munhu akatosikwa ari murombo, kune munhu akatosikwa ari zvaari. Hazvichinja, hazvishanduki, ndo zvaari. Akasikwa asingaoni, akasika asina makumbo, akasikwa panzvimbo yaakasikirwa ari, hazvichinje. Ndokubva arangarira ivavo vakasikwa varanda. Ndokubva ati chirega ndiinde kumba, ndindoti musingandichiregedza kuva mwana, ndiite muranda. Saka urombe hunokubvisa status yokuve mwana wokuita muranda. Ndokubva asvika, ndokubva baba vaurayira mwana pfuma. Rombe rigere mumba ndo randirwadza manje.
iri rombe remumba riri serious. Saka kune rombe riri pamba, harisi kusango, harisi kumafuro, harisi kure. Irombe rigere pamba. Ndokubva rombe repamba rati, ndakagara nemi nguva dzese idzi, hamuna kumbondiurayira kana pfuma imwe chete. Chinzwa mhinduro yababa vakabereka, zvikanzi nhai mwanangu, pfuma iri pano, madhongi ari pano, mota dziri pano, mvura dziri pano, lendi riri pano, zvakanga zvisi zvako here? Pfuma yauri kuona iri pano bekenge isiri yako. Saka wakadii kudya? Saka kune munhu ari kufa nenyota makumbo ari mumvura, irombe repamba. Saka kune rombe riri muchechi rinoti munhu akafuma kunzvoko rinokomplena, zvikwambo. Munhu akatenga mota, chikwambo. Munhu akasimuka ndezvakati, irombe rigere mumba. Rombe rigere mumba rinosimudza jealous. Rombe rigere mumba zvikanzi zvese zvaiva zvako. Bhaibheri roti sirivheri nendarama ndezvako. Nyika ndakaipa kuvana vangu nekuzara kwayo. But nyika kunyange yakapiwa kuvana vanhu, kune rombe rigere pamba rinofa nenzara rakatarisa goridhe. Rombe rinofa nenzara rakatarisa pfuma, richingoti afuma kuromba, afuma kubata, afuma kubata mibvu, irombe repamba. Saka rombe rakatombodya rikaenda kusango riri nane. Saka chenjera kuita rombe rigere mumba, chenjera kuita rombe rigere nezvinhu zvausingadi kudya. Baba vakati mota dzaiva dzako, vakadii vakafamba nadzo. Mabhengi akazara nemari yaiva yako, vakadii vakaishandisa. Rombe rigere pamba. Saka tiri kuti isusu vanawana namai, rombe rekusango rinoenda kudurunhuru, but kune rombe rinofa nenzara tunhu turipo. Kune rombe rakadzidza dhigiri unaro mupostori, handisi kutombozviramba izvezvizvo, but uchafa nenhamo vakamirira kutsvaka basa. Iwo mabasa achinetsa, unozoziva kuti basa rinonetsa. Saka urombe hunokupa kamwe kaklasi kekuzviti une dhigiri, wogutsikana kuti une dhigiri but hauna kambani. Saka kunyange chimwe chinhu chinokupa mari chikapfuura mulendi rako, nekuda kwedhati status yawakazviisa, ucharamba mikana dzichipfuura, ucharamba maopportunities achipfuura. Saka kune rombe rigerepo zvinhu zvichipfuura. Ukaverenga nyaya yaRazaro nemupfumi, inonitira zvakanaka. Inoti Razaro aimukira kundogara pasuo rejaya mupfumi, simba rekumukira kundogara padhore mumwe wari wanepi uchirwara. Vakomana, wambori wanepi simba rekubva kumba kwako, uri kutorwara zvekuti hausumuke. Saka simba rekuzobva kumba kwako kuya kugara padhore mumwe wari wanepi. Saka kune imwe nhamo yekuti inogona kukusimudza kuenda kumadzikoma ako. Werenga bhuku roti pane rimwe rombe rakaporeswa naPeter, aitowana simba rekubva kumba kwake kuuya kuzogara pabeautiful gate kuti agone kukumbira. Vakomana, aitobva kumba kwake. Saka simba rekushanda rekumukira kundogara padhore vamwe, wadiwa converter that power to generate wealth. NaiRazaro simba rekumukira padhore mumwe tariona, but diwa generate kasimba iroshomara wine arikuita kagadheni kako, tokuropofadza wine pekutangira. Mwari vachiuya kukomborera Mozisi vanoti unei muruoko rwako. Ndokubva paita imwe scripture yandishamisa yandinakidza mangwanani, unonzwa zvichinzi akapa migove kuvana vake. Atiri kuti migove pari kutaurwa zvipo, the talents, kana kuti matarenda. Ndokubva apa matarenda akawanda kune mumwe, amashoma kune mumwe, nemashoma kune mumwe, ndokubva ndopa mumwe chete 1, vichireva kuti tigere mumakapasiti akatosiyana. Vamwe vanhu vane mari nekuti vakangozvarwa munyika yemari, nekuti Mwari akatipa macapacities akasiyana.
ndokubva vazopa umwe munhu tarenda rimwe chete. Ane tarenda rimwe chete ndokubva agarira maoko. Vakomana, ndokubva agarira maoko ake achitarisa kune vane matarenda akawanda. Saka saini yehurombo yekutanga ndeyekutotarisa kuti kune vane maei kukukunda. Saini yehurombo yekutanga ndeyekutobvuma kuti kune vane mari kukukunda. Saini yehurombo yekutanga ndeyekutarira mundiro dzevamwe. Iwewe une kapasiti yako yawakapiwa naMwari. Ndokubva atarira makapasiti dzevamwe, ndokubva andofimbika chipo chaakapiwa naMwari. Ndokubva andofimbika talendi rake. Ukatarisa Lionel Messi ufa akatamba bhora, nekuti ane marekodzi aunofungidzira kuti abrekeke. Saka I am come to tell you kuti regedza kutarisa marekodzi evamwe. In the name of Jesus I declare and I decree kuti gutsikana necapacity yawakapiwa naMwari, but still you can generate, still you can grow, still unosvika, you can be there. Usatarisa mupureti yemumwe. Ndokubva andofusira pazondirwadza manje chinzwa zvaakuita Mwari. Maiwe zvangu, Mwari achiburuka anobva ati chitorai zvaanoti haana mupe kune vanazvo, zvichireva kuti vasina vachatorerwa nezvavari kuti havana. Saka uri kuti hauna mari, uri kuti hauna basa, uri kuti hauna zvauinazvo, chitorai izvi zvaati haana mupe kune vanazvo. Saka in other words, pauri kuti hauna unazvo, asi hausi kuzizwa kuti unazvo. Saka zvichatorwa zvishoma zvauinazvo ndopiwa vasina. Saka vane mari vacharamba vaine mari, kwete nekuti vaifanira kuramba vaine mari, asi nekuti kune marombe akavaipa mari. Dhata rauinaro rekumukira pasocial media kundonzwa mbinga yako raigona kukujeneretera zvimwe zvinhu zviri nani. Dhora rauinaro iroro raigona kukupa zvimwe zvinhu zviri nani. But nenyaya yekuti zimeso ako akatarira kune vanawo, saka tora iye zvacho zvaanoti haana tipe vanazvo. Saka masiwo acharamba achifuma, Bill Gates acharamba aine mari, profeti vako vanoti profeti vacharamba vachiprofita. Iwewe kachipo chako kekuprofita uri ukatsikira nekuti uri kuona sekuti hakasi wepi. But my brother, tangira kwauri ikoko, palevhura uri ipapo tanga. Dai wagona kutanga uri pauri ipapo. Saka tutora izvi zvacho zvaanoti haana tipe vapfumi. Saka vapfumi vacharamba vachifuma. Saka wozonzwa Solomoni oti kana mupfumi akaopresa, paanoramba achiopresa anogaina power. Saka vanoramba vachikwidza zvinhu kuti vagaine power, vanoramba vachiopresa varombo kuti vagaine power. Saka kune mamwe marombe anofuma nekuopresa. Saka you need to resist the devil and he shall flee away from thee. Anosimudza marombe kubva muguruva. Rombe harisi kubva muguruva, riri kubva kudurunhuru. Saka une level rekwavakazvitsveta, une level rekwavakazviisa. Wozonzwa Solomoni akutaura achiti rombe nenhema hazvisiyani. Kana yehurombe yatokutanga nemanyepo hausiyani. Usafara rurimi runoreva nhema, nekuti Satani murevi wenhema kubva pakutanga. He is the father of lies. Saka nhema nerombe hazvisiyani, vanofambira pamwe, munofambirana. Ndozviziva kuti vana baba vedu vakati rume risinganyepi harirori, but vaikudzidzisa urombe. Nekuti bhuku roti ukaziva zvokwadi ichakusunungura. Saka urombe unofukidza upenyu hwake nenhema, unofukidza life yako nenhema, unofukidza background yako nenhema, unofukidza life yako nenhema. Life yaunorarama pasocial media haisiyo yauri kurarama paground. Benzi dzaunotorwa pamafoto uri hauna kana tse. Pauri kurara hapanakidze, pauri kugara hapanakidze, but une life yauri kukavha kudzo. Urombe hwakavigwa musutu, urombe hwakavigwa mukugerwa, urombe hwakavigwa muiPhone, urombe hwakavigwa mukamota nepekurara hauna, imba chai hauna. Urombe hwakavigwa muuroja, unoroja full house. 17 years uchiroja full house. Saka pa 17 years dzese wakatadza wakuplana yekuvaka.
kusima nemibhanana nemiti. Satani kukubatira meso ekuti uregedze kuona. Urombe hwakaputirwa, urombe hwakakavwa. Ndo zvakasaka Jesu atuke muonde. Nokuti muonde wakasvibira kunze asi hauna mafruits. Kune vanhu vakasvibira unabana namai. Kune macelebrity akasvibira kunze. Musi waanofa munoshamisika. Nehama dzake munhu dzinonyara kuti nembiri yainayo tomucheta pai. Mbiri yakakufukidza. Wakafukidzwa mumbiri, but in real life hauna chinhu. Urombe wakafukidzwa muhembe. Urombe wakafukidzwa mumakeup. Urombe wakafukidzwa mune zvokudya. Unoda kudya zvinonaka straight. Uchifukidza urombe. Urombe hwaunofukidza. Ndokubva Jesu atuka muonde. Kuti uyu muonde uyu ngautukwe unosvibira usina zvinhu. Wanavana namai wese akasvibira asina zvinhu mulife, Mwari ngaakutuke. Kuti ugone kuita zvinhu, ugone kuproduce mafruits, ugone kuproduce zvibereko. Galabo shakatakata. Ugone kuproduce. Ndokubva yatsanangura rimwe rombe ripa. Unonzwa Mwari achitaura achiti, murombo nemufumi ndakavapa makapasiti akasiyana. Kana makupa, chinzwa manje, kana makupa, murombo ngaaregedze kupa zvishoma, uye mufumi ngaaregedze kupa zvakawanda. Saka zvoreva kuti haubvumidzwe kupa zvinopfuura yo kapasiti. Haubvumidzwe kutengera shamwari doro mwana asina school fees. Haubvumirwe kubhadhara chegumi usina kubhadhara mari yerendi. Hauzvibvumirwe izvezvezvo. Murombo ngaaregedze kupa zvishoma, mufumi ngaaregedze kupa zvakawanda. Usapa zvinopfuura homwe yako. Usapa zvinopfuura level rako. Kudya zvinopfuura salary. Kaboshakata. Wakafungidzira kuti budget kunyima. Rombe harina budget ka. Unoda kutenga kungobata kamari unonzwa mweya kuda kutengera power. Mweya wokupleasure kumachechi tourayira nezita raJesu. Vamwe venyu muri varombo maipleasure kumachechi zvinopfuura capacity yenyu. Unopleasure kuchechi, kupleasure kuita mbiri yekudoneta kuchechi. Kufamily kwako hauna kwaunodoneta. You forget the principle. Inotokudza baba vako namai vako kuti mazuva apanyika awedzerwe. But rombe rinoda kuwana zita rakakura kunzo. Unoda kuwana kubhigwa kunzo. Unoda kuwana kuomberwa maoko kunze. But zvachona zvinosaka uropofadzwa hazvisati zvakuomberera maoko. Mai vako kana vasati vakuomberera maoko uri rombe. Fara zvako. Chimboita tumari mbichana. Chimboblinga. Chimboonekwa. Kana vasati vakuomberera maoko uri rombe. Nokuti wakandofadza vatorwa. Sumo yekwedu yoti idya nehama, mutorwa ane hanganwa. Hanganwa idzi wakadziwa nepi? Sokuti mai vako vaitengesa kuti uende kuchikoro. Mai vako vaikitira zvakasiyana siyana kuti upedze form 4. Nhasi wangopedza form 4 wakundodoneta kuchechi. Kudoneta kuwana chigaro chemuchechi. Marombe anda zvigaro. Kaita boshaka deboske. Kufarira zvigaro so rombe rinofarira kudekoreta. Rombe rinofarira kudya. Ndokubva Proverbs ati kana wagara pakudya, tarisa cheya dzavanogara, tarisa zvavanodya, tarisa zvavanopfeka. Farira kuombererwa maoko, farira kugara pamachezi. Rombe rinofarira kugara pazvigaro. Mwari ngaakubetsere. Usangofarira kupiwa maoko, usangofarira kuroverwa maoko. Nokuti zvinokuitisa urombo. Zvinokuitisa. Ipapa tine munhu ari kutadza, ari kuchengeta guva. Tiona kuti rombe rinokutadza kuexpanda. Timonere urombe ari kubvumire kuexpanda. Vamwe venyu baba vako unoronde baba vako, unoronde dzinza renyu, unonzwa kuti akabva bhinga.
takasiya bhinga nekuti kwanga kusina mafuro tikauya kuzovakira kwaGutu. Asi nhasi wakura iwewe wakuti handisi ichechi chamai vangu, handisi ichechi chababa vangu. Rombe! Baba vako vanewo ichechi ngani dzavakasiya baba vako. Wakuchengeta ichechi chamene nekuti vakafa. Uri rombe, hauzivi zvaunoita. Kuchengeta guva rababa vako. Baba vako vakasiya guva nemadzitateguru avo. Wakuchengeta heroes. Baba vako mai maheroes mangana vakasiya. But uri kuchengeta guva, uri kuchengeta heroes. Expand your territory. Ukawana mukana vaka. Ukawana mukana kwauriko kushandisa mukana uinaye. Munhu akasikwa achimaigireta. Munhu ana kusikwa achigara pano 1. Pauri kana pasina pasingachakuzere tama. Pauri kana pasingachaite inda expand. Zama dzimwe minzi. Ipapa tine munhu ari UK, tine munhu ari South Africa anoti handi vake. But wagarako makore mangani? Jeremiah akutonyorera vari muuranda kuBhabhironi kuti vakomana hatizive kuti unhapwa hunopera ngurini, hatizivi kuti matambudziko edu achasvika kupi. Madiko mavakadzimba ikoko. Mwari ngaakuonese maopportunities. Handivake kuSouth Africa nekuti vana kunozoita xenophobia. It's fine, hauna kuvaka. KuZimbabwe kwacho wakavaka here, hauna futi. Urombe unongokriticize zvese. Solomon oti anda kuchida kuva murombo tambira munharo. Dhimoni reurombe nenharo hazvisiyani. Kungova munhu ari too critic. Mwadzi vemabhuku vasvika vari critic nekuda kuonesana matrends ezvinhu so usina kana chauinacho. Dhimoni reurombe rinokuchengetesa zvisina basa. Unokoshesa guva kupinda life yako, kukoshesa guva kupinda utano hwako, kupinda zvese zvako akakoshesa, kupinda fees yevana, kupinda mupenyu hwevana vako vakakoshesa guva. You are destroying generations. Ndo zvakashatira urombe, unouraya magenerations. You are destroying present generation and you are destroying future generations. Wozonzwa bhuku roti murombo ngaaregedze kugutsikana nenhamo yake. Irombe. Saka kune irombe rakatogutsikana. Ndakafoira form 4, indakafoira form 6, indakatofoira university, ndakatofoira ukatogutsikana kuti handiri murombo, ukatopfuma nhamo yako ukatoida. Isaka kurira kumusha. Kumusha kwaiti ukanzi kunouya keya zvemahara. Kwauya keya wainzwa zvichembere zvichimanya ini vana vanga havashande, ini ndiri murombo, handina kana nehuku, handina kana negadheni. Kugutsikana nenhamo kusvika pakutadza kusita gadheni. Kugutsikana nenhamo kusvika pakutoganza kuti handina kuendesa vana kuchikoro. Rombe rinoganza nenhamo yaro, kugamuchira nhamo, kuiganza, kuida, kusvika pakuita ushamwari nenhamo. Kana urombe wakubata, you neglect your body. Hakuna rombe. Kune humwe ukaona urombe hwokuti hauzoregedza hembe dzako nene, waakaenda kuma-serious, wavo kusvitsa muguva. Urombe hwokuti unokwereta. Urombe huna kutenderedza raini rese unopedza. Kwereta unopedza. Kune muprofita akashanda naElisha ndokubva afa nechikwereti. Iye ari muprofita. Saka urombe hauna kuti uri mufundisi. Savharwa neanointing. Kune vafundisi marombe achiprofita achinhonga tsono zvekuti tu. Asina kana chunhu, asina kana chaanacho, achinamatira vamwe achifuma. But vana vake havai muri chifundisi. Vamwe vana kumuti uroorwa nemufundisi anoramba nekuti akaona baba vake zvavaita mai vake vari mufundisi. Nokuti urombe hauna ine anointing. Urombe hautye ndimi. Savharwa urombe hautombovhunduke ndimi. Mukomana aipinda muhall of holies asi asina kana dhora. Kusvika munhu wechikwereti auya kuzotora vana. Chiri kundirwadza ndechekuti muprofita anonzi Elisha ari kupinda musemo mwari umwe chete iyeye. Ndo maari kundonokora nyasha dzekumultiplies. Asi pane rimwe bvana rakagarira nyasha zvokuti nyasha dzacho ndo dzariri kushandisa kukwereta. Kutoganza kuti ndikakwereta handirambirwe nini, ndikakumbira vanondipa kenini, handongowana maroja ari right, ndongowana marendoja ari right. Nyasha idzo zwadiwa dzimultiplier dzakuvakira dzimba.
Why can't you use nyasha idzodzo kuti dzikuitire something better in life? Kusvika pakuganza. Chakandirwadza chimwe chiri anointing yaimuka, anointing unozochinzi Elisha akarwara. Arwara neanointing imwe chete anorwara nayo. Unozonzwa bhuku richiti vakakandira chitunha mumabhonzo aElisha, chitunha chikandogunzva mabhonzo chikamukazve. Nemhaka iyi chitunha chamukazve. But pamabhonzo akatadza kurapa chirwere, nyasha dzekurapa dzaiva present. Asi muridzi wenyasha haana kugona kuzvirapa. You need to learn kuzvirapa. You need kudzidza kuzvirapa mupostori. Unofanira kudzidza kuzvitira zvinhu zvako. Same anointing yakutondomusa chitunha, nekuti anointing yakafa isina kushanda akandogunza mabhonzo aElisha akararama. Ndatoya kutodeclare nyasha iko zvinezvi. Fomu dzehurombe dzese dzauri kurarama madziri, Mwari ngaakubudise. Macategories nemadimensions ehurombe ese nemalevels ehurombe mauri, Mwari ngaakubudise. Mwari ngaakubudise muhurombe nezita raJesu mupenyu. Mwari ngaakubudise. Unotya separation. Imwe saini yehurombe kutya separation. Unotya kuseparata muchinhu chiri kukukuvadza. You are afraid to leave your job. You are afraid kuramba kamukomana ikaka. You are afraid kusiya kamusikana ikaka. You are afraid kusiya sekuru nekuti muzukuru but akubira mari, akubira zvese, mwana womukoma wangu akuitira zvese zvinorwadza, and you are afraid to part ways. Abrahama naRoti vane ukama hwakasimba, vanosvika pakuti let's part ways. Saka dhimoni rehurombe kunzwa tsitsi maningi. Let's part ways. Kana taparadzana ngatiparadzane, ndichengete pfuma, ndichengete zvandinazvo. Nonzwa Abrahama akati kuna Loti, chichuze. Handisi kuti hausi mwana wehashanzi yangu, handisi kuti hauchasi hama yangu, but choose kwekenda. Choose direction. Kana waenda kurudyi ndichaenda kuruboshwe, handisadi kusangana wefuti. Nekuti you are ruining my relationship, you are ruining my life, you are ruining my business, you are ruining my career, my integrity and everything. Let's part ways. Saka gona kuita part ways in life. Gona kuudza munhu kuti ngatiparadzane. Kuti usare wakafuma, kuti usare uchengetedza zvaunazvo. Gona kuparadzana nevamwe, gona kuseparata. Ngazvigonekwe izvezvo. Ngazvigonekwe. Nekuti ndo imwe sei nehurombe yenyu unosara wakachengeta, unosara uchingochengeta uchitsviramo. Mwari ngaakubetsere ugone kuita pathways. Mwari ngaakubudise masikatani. Zvausingagoni kusiya, Mwari ngaachikutendera kuti usiye. Wakatengesa firiji kumba, asi unoda madhiringi anotonhora kubhawa rekuti unotenga. Kodi wangotenga firiji yacho yamba. Kune munhu ari kuSouth Africa anoita border jumping every year. Mari yeborder jumping inokwana passport. But wakatonakirwa nekungojumpa border. Zvokuti vakatenga passport wapari nani. Dhimoni rehurombe harinokubata mazviso. Unoita unga uri kuchipisirwa, uri kudhurirwa. Dhimoni rehurombe rinobata mweya yevanhu, rinobata maziso, rinobata nenjere, rinobata nepfungwa, rinobata matsinzi. Takurayira takamira pano nezita raJesu. Dhimoni rehurombe mweya wehuku dzechibhoyi. Huku dzechibhoyi mukadziunganidzira zvinhu panapa, inotanga yateta yozoteera zvinhu cha1-1. Yakuteera kunzoko. Yakuti but zvinhu zvanga zvakaungana zviri pamba. Makasirwa imba yabereki makatengesa, kabusiness kawabereki makasirwa makatengesa. Zvese zvamakasirwa nevabereki zvaunganidzwa hamuna kana 1 chiri kuitika makatengesa. Dhimoni rehurombe. Nemi wabereki dzisai vana musati mafa mabusiness. Dhimoni rehurombe rinokuti kuomera chemweya hurombe. Kusanzwa kuda kurilisa maideas, kusanzwa kuda kurilisa, kusanzwa kuda kupa. Ndiwe wega unozwa une mukoto wemari. Ndiwe wega unozwa une mukoto wemabusiness. Mwana wako mukomana unaye, mwana musikana unaye, hauna kana kumbopinza mumadhiri emari. Dhimoni rehurombe. Paunofa nemadhiri ese ari wafamily inosara ichisafa. Kuda kwemadhimoni ehurombe akabata mhuri, kwemadhimoni ehurombe akabata dzidzi.
dhimoni rehurombe rinokuti ushandire vamwe kasatadza kuzvishandira. Kwai ndakaita mutema nekuti madzikoma angu akandirega ndakachengeta minda yawo yemuzambiringa. Unoshandira mama, unoswera zuva rese uchimhanyira nemapolitician uchikwira nekudzika, uchiita door to door but usina kana sende raunowana, usina kana dhora. Zuva rinovira usina kana dhora, rendi rinoda kubva but hauna kana zvese zvautombozviona izvozvo, uri kuzviita mhemba. Dhimoni rehurombe. Solomon, David akatanga abvunza anouraya Goriati anopiwei. Kunyange pati yako ibvunze kuti arume kudhoo to dhoo ndopiwei. Haingofu sei vachikuti volunteer. Mweya wekuvolunteer nekuti vanocha kubudisa. Ramba kungovolunteer, bhadharwa. Hapana chemahara pasi pezuva, bhadharwa. Kuti ungochiswa mweya wekuvolunteer. Mwari ngaakubesere urambe dhimoni rehurombe. Ndo vari kubenefita. Iwo uri kunzi volunteer but ndo vari kubenefita. Ndo vane mazita ari kugadzirwa pauvolunteer hwako. Homwe dzavo dzakanona iwo chingonzi uri volunteer. Ramba kuvolunteer. Unofirei muhondo? Unofirei? Kana pasina zvokubhadharwa. Dhimoni rehurombe. Ndakuti Mwari akubetsere mazikatano. Pati 2 iri kuuya nevana namai. Ingori pati 1 yanasi. Ramba kuva dhimoni rehurombe. Mwari ngaakubudise muurombe. Ndakamira pano ndinonamata. Dhimoni rehurombe chechipiri hari kutenderi kutendeuka, hari kutenderi kuripenda. Unoziva here kuti dei Judhasi akati apedza kutengesa Jesu akandokumbira ruregerero, Mwari vaimuregerera. Nokuti nyasha dzaMwari dzinogara nokusingaperi. Peter ati aramba Jesu katatu. Apedza kuramba Jesu katatu akundonamata. Unonzwa kuti Jesu achimuka kuvakafa vakati Peter unondida here? 3 times. But Judhasi paangoramba Jesu akundozvisungirira. Saka dhimoni rehurombe rinokurambidza kutendeuka. Unofa nepride yako. Kutadza ungoti sorry. Pamukuru wako akakusvesvera. But ndo wane mari ino unoti sorry. Dhimoni rehurombe hari kutenderi kuti sorry, harite. You are always right. Unongoona mablame evamwe. Dhimoni rehurombe hari kubvumidze kugara panhu 1, hari kubvumidze kuva settled. Satani unonzi wabhepi zvakandabva mukupota-pota nemukukwirana nenyika. Vamwe vanhu makabva America, Dubai, makapinda Canada, kwese hakuna nyika yavasiya. Nekuti dhimoni rehurombe hari kutenderi kuva settled. Musi gore ravo uchava settled, uchafuma. Gore ravo usava chiri chiro zvinhu zvako zvichaitika. Saka dhimoni rehurombe rinokubvisa from this place. Saka ziva type yehurombe wakakubata. Ziva type yehurombe. Uko wakasiya kafiriji, apo wasiya machira, uko wasiya zvinhu. Dhimoni rehurombe rinokutenderedza. Mwari ngaakugonere uye settled. Dhimoni rehurombe rinokutitengesa zvakakosha. Unotengesa udangwe unoda kwesupu. Kutengesa destiny. Dhimoni rehurombe nekutengesa zvisiyane. Unotengesa zvakakosha so. Tengesa muviri. Havasi vakadzi chete neurume unotengesa. Ndosaka Josefa akaramba kutengesa destiny yake. Satengesa zvakakosha. Mwari ngaakubetsere kwauri ikoko. Ugone kuidentify zvakakosha in your life. Ugone kuidentify position yehurombe yawinawo. Ndiri padhimoni ripi? Ndiri pamhando ipi? Ari ngaakubetsere. In the name of Jesus. Kwauri ikoko, get ready. Receive the grace of the Holy Ghost. Baba ndauya mangwana nano. Ndanamata nakukudzai. Vana venyu ngavaropofadzwe. Vari kudurunhuru ngavabviswe. Nezita raJesu mupe. Vanokwangwaya, vanoita zvekupema, kudya zvekutamburira, kushayiwa zororo, kupfurwa nemikana, usimbe Mwari, mweya wokunzwa kuda kurara. Makati munhu ngaarare manheru oshanda masikati. Iye anorara, anoshanda, anorara masikati. Dhimoni rehuroyi rinokushandisa usiku rokuradzika masikati kuti ufe nenhamo. Likabo shakadaboski.
chiregedzwa nezita raJesu. Chiregedzwa nezita raJesu. Dhimoni rehurombe rinokubudisa from one marriage to another. Dhimoni rekusagutsikana. Haugutsikani nemarriage yako. Haugutsikani nevana vavakazvara. Haugutsikani nemukadzi, haugutsikani nevana, haugutsikani nezvese. Dhimoni rehurombe kunyange nebasa haugutsikani. Umwe ane urombe hwekusagutsikana. Umwe ane urombe hwekugutsikana nenhamo yake. Mwari ngaakubvise in that zone. In the name of Jesus. Receive that grace. Gore risati rapera. Mwari ngaakufumise. Mwari ngaakusvitse kure. Mwari ngaakuendese. Thank you for watching my videos. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Yo, Pastor Tina. See you next time. Part 2.